I want to greet you all in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. This is Bishop Fletcher from Norton, Zimbabwe. I'm going to teach the word of God to you for a short time. Teaching yandrukuti addiction. I want to tell you 5 major addictions dzandakaona dzakabata vanhu vazhinji in the world. Dauti muniteerere kwauri kwenguva diki diki Mwari achitiitira zvakanaka. Number 1 ndichabata major addiction inonzi drinking and smoking. Tell me chinonaka pachinhu chinonzi doro. Unonzwa vamwe vachitoti hanzi ndinomwa doro kuti ndibvise stress. Let me ask you, kana wasoba chavamwira doro chacho chinge chabva here? Kana shuga isimo mumba haimbofa yakavamo nekuti wamwa doro. Kana hupfu usipo pamba haumbofa wakavapo nekuti wamwa doro. Doro harina kana zvarinokupa. It is there to damage you and to damage your life. Tell me, unomwireko doro chinhu chinosemwa nembwa chaiyo. Imbwa chaidzo hadzidi kuona chinonzi doro pedyo nadzo. Hallelujah. Doro unoziva doro nespirit yeurombe hazvisiyana. Ukaona wese anomwa doro vazhinji vacho marombe makoko hana chaanacho. Vamwe vacho katovacheka kabudura chako cheko havana, socks charo havana. Wotocheka kuti chii anomwireko doro munhu uyu. Doro is dangerous to health. Doro is dangerous to your life. Ndiri kunzwika here wherever you are. As for me, handina munhu wandakavenga semubhemu wefodya. Wambona wese anopfuta fodya hanyarari, anotaurisa, anoda kutaura. Mashoko ake anobuda sehosepipe ende hanyarari kana kutaura. Apa mukanwa mukunhuhwa sesewage. Eda kukwesha mazino beta. Unopfuta chinhu chinodamage amalungs. Are you normal? Ukaona kudhakwa kwabata munhu wechikadzi, pashata. Munhu wechikadzi wese anodhakwa, ukamutarisisa anodhakwa zvinosembura. Ukamutarisa so kamudzidziro kiro kanoita anotoita segudo rapfeka wigi. Wotoshaya kuti amborimwireiko uyu. Usanyeberwe nevamwe vanhu vanotaura vachiti imwai asi musadhakwe, imwe musadhakwe, imwe asi musararadzi. Pese paunonwa gara unozongoraradza. Saka it's a lie from the pit of hell. Never listen to that. Nditeerere. Ukawanzwa wese anotaura achiti imwai asi musararadzi, ukamubvunza vhesi haziye pariri. Chake kungotaura imwe musararadzi, imwe asi musararadzi, asi imwe musararadzi. Asiwo uchiti ukanwa gara unongoraradza, unongodhakwa. Saka how come unonwa chinhu chakadaro? It damages you. Bhaibheri rangu ukariverenga zvakanaka rinoti vese vanosimwa doro havangapindi muumambo hweushe, havangadye nhaka yodowede. Ndichikutaurira chokwadi, ukasatendeuka ukaramba uchinwa nekubhema fodya, at the end kwekupedzisira you be in hell. Handidi kunyebera. The judgment day is coming and you are going to be judged nezvawakabata nezvawakaita. Shuwa here woendera kugehena doro nefodya? It's all vanity. Zvine basa rei, hazvina kana maturo, but you want it. Kungorambira nazvo, unonzwa kuyendeka. Ungade chinhu chinovava, uda kuendera kugehena chinhu chinovava. Zvimwe zvacho ngatireasonei vana vaMwari. Zvimwe zvacho ngatireasonei, ngatishandisei pfungwa. Mwari ngatibatsire tisiye zvinhu zvakadai so. Major addiction number 2, pane chinhu chinonzi pornography. Whether you like it or not, pornography is a demon. Munomboziva kuti pornography, it opens the door for spiritual husbands and spiritual wives. Pane zvivarume, ukaona chirota uchishandiswa nezvivarume, watch your phone. Tarisa phone yako kuti inei, apa inenge yakazara pornography, apa kuti hadi kushandiswa. Pamusoro pazvo unoshandiswa, apa hudi kunamata futi. Unoda kuitwa sei? Unoda kubatsirwa nei kana wakadaro? Unoziva kuti this generation yarasika zviri serious. Ukamupa bhuku rinoita zvemakeke, inoita zvekubikwa zvemakeke, haridi andoribvarura utoriendesa kutoilet.
but ukangomupa nekamunhu kanotange kakushama so kakabvisa hembe anozwa kusununguka, anozwa kufara, mweya yabata munhu, mweya dzinza yamubata. Hallelujah. Unomboziva many people vakajoina satanism because of watching pornography. Unomboziva whether you like it or not, most of the people who act pornography, they are agents of the devil and they are agents of hell. They are agents of witchcraft. They want to take you to hell. And they will wait naro rambo chiona susakadaro. Are you normal? Chinewe. Unomboziva vasikana mazano. I don't know now. Kuda kubengenuka. Every time ukangomuti nsend ro pick rako antostora pick akashama akashama ari nude. Ura kuidii, ura kuita sei ne pick rakadai, ura kuzotarisa kurohwa nani uchisenda zvinhu zvakafumuka kudai so. Chinewe mweya rudzi yakubata, napane mweya yakakubata ida kuti uende kugena, mweya iyoyo ndodhila nayo masikatano ngaikuregedze nezita raJesu. Major addiction number 3 pane chinhu chinonzi music. Unditerere atu. Music was created for worship, not for entertainment. Unomboziva here kuti munhu akatanga nemusic ainzi Lucifer. Lucifer was an archangel kudenga. Lucifer aiti kana achiimba makeyboard aibuda maari, madrum aibuda maari, microphone aiuya maari, zvese zvaibuda maari. But pakapanduka haana kutorerwa zvinhu izvo, akaburuka nazvo. Pakaburuka nazvo ndo pakacreata maagents ake akuimba music dzinonyadzisa, akuimba music zina Mwari, akuimba music dzekumhura Mwari. And iwewe you say you are a Christian, woteerera zvinhu zina Mwari kudaro. Whether you like it or not, music yese isina Mwari mukati ndiya devil. You are worshiping the devil. Unomboziva generation ino inoda kubatsirwa yamuri kuti ama 2000 ndo yanyatsotena music to entertainment, and to entertainment the devil is happy with that. Unomboziva to tell you the truth, music brings the presence of God. If you listen to gospel music, presence yamwari inodzika. But the Bible says when the praises go high, his glory comes down. So if you listen to demonic music, the devil enters you, and when the devil enters you, anokushandisa. That's why many people are stubborn. They are stubborn because of the music yavanoteerera. Unomboziva kuti munhu waunoteerera matters the most, matters your destiny, matters where you are going. Hallelujah. Is your phone glorifying Jesus or it is glorifying the devil? Because vanhu vazhinji vachaenda kugena takatarisa so chiendeswa here kugena shuwa nemusic. What is music? Unonzwa vanhu vachiti gospel music inobohwa, ndiifarire vanoimba zvinobohwa, but music haisi yekufadzana. Music ndeyekuglorifya Mwari, ndeyekuglorifya ukuru hwaMwari, ndeyekudedza simba raMwari. Amen ako. If you don't listen to me in pangu ndiri kutaura, you go to hell. Number 4, pane chinhu chandoda kungokudzidzisa. Major addiction yandaona yabata varume nevakadzi nevasikana nevakomana iri pafoni. Unomboziva kuti phone is good, phone haina kuipa, but if you become addicted to it, it can damage you. Ukava addicted kufoni inokwanisa kukudamaja. Unomboziva kuti zvese zvandataura kudenga, zvandati drinking and smoking, zvandati pornography, zvandati music, zvinokonzerwa zvizhinji zvacho zvinobva through phone. Unomboziva here zvese izvozvo. Unomboziva kuti mudzimai anodecide kupisa poto ari paWhatsApp, achiseka majokes asina umwari, achiseka majokes emanga. Unomboziva kuti vamwe vanhu vatoremara. Every time they're online yakutoita kunge ndo status yake. Ukamucheka na 12 midnight he's online, 11 midnight he's online. But kuti anseto alarm pafoni yake kunamata hasete, chake kungoda kuita zvinhu zvisina umwari, zvinhu zvina devil mukati, ndo zvake zvaanonzwa kuna, ndo zvaanonzwa zichiendeka. Unoziva kuti kuna vanhu vekuti foni inenge ine malock 55, mapin 55, because haagutsikani. You are a womanizer.
unoziva kuti chipfambi chizhinji chaparadzanisa dzimba dzevanhu chakazara mufoni. Varume vazhinji havadi nefoni yavo, vanotoita kunge vachaita brain cancer. Foni inorara iri papiro ikaringa so ari padhuze nemukadzi wake anomhanya kunge achatsvedza kunge achafa murume mukuru. Halo, wadiwa dairira pane foni payaringira. Newe mukadzi wacho nditeerere, usaita kunge wakapusa. Foni ikatizwa nayo teera uone kuti ndiani. Matirwe iwei murume mukuru akaroora kutsikana nemudzimai wako. Hama unomedza kuti kune vanhu vekuti foni ikaringa vachigeza vandoita kunge vachabuda vasina kupfeka. Foni yangu chiri kutyiwa chipfambi. Achine makore echipfambi here anayo. Hama chipfambi chakuurayisa, chipfambi hachichabhadhara. Hachazi makore magirlfriends anayo. Makore emukadzi mumwe chete, uchifara nemhuri yako, uchinamata Mwari wakarurama, uchinamata Mwari wakatendeka. To tell you the truth, Jesus is coming soon. Jesu vapedyo, mazuva apedyo, mazuva aswedera. Woendera kugena shuwa here kamusikana kakavirikidza matrauzi ndokekuendesa kugena. Unombozivira kuti mukadzi wako wauri kuganzira hana kushata but ndouri kumushatisa. Unofunga kuti anonaka sei uchimushungurudza. Unofunga kuti anonaka sei usingamutengero mafuta. Unofunga anonaka sei usingamutengero perfume. Unofunga kuti zvese zvokuwesta mari. You are good at logic, but uri kuteera zvakadzi zvikunhuhwirira murodhumu uchisiya wako nenhau yekusada kugutsikana. Chipfambi ngachikuregedze nezita raJesu. Hallelujah. Whether you like it or not, you go to hell because of adultery. My youth, you go to hell because of fornication. Haubvumizwe kubata munhu wausati waroora. Newe musikana wacho usapuse, unobvuma kukanywa muviri. Whilst the Bible says your body is the temple of the Holy Spirit. Mweya mutsvene hagare pane tsvina. Ukaona uri musikana uchingobvuma kukanywa, you are doomed. Your future is doomed. Hauroorwe, ndiani anoda kuroora munhu agaba agomba. Tendeuka. Number 5, there are people who are addicted to men or a woman. Hama unomboziva kuti namba dzemagirlfriend dzinenge dzakasevhwa mufoni kunzi weud. Womboshaya kuti pakafonwa ukadaira foni yake wonzwa voice rechikadzi wotoshakatswa nemaweud echikadzi futi. Kuri kungoda kuviga upfeve hwake murume mukuru asingade kugutsikana. Unozere kusecha paiko keshi sozona dzakanzi Susan. Wotoshandisa kuti kasi Susan akuitawo futi zveweuding. Asi Susan akapenda. Ari munhu ari kungoita chipfambi. Unombezera kuti murume unofana kugutsikana nemudzimai wako. Mukadzi wako ndiye akanaka kutopfura vakadzi vese because pawakamuda ndiye yaiva type yako, ndiyo yaiva class yako, ndiyo yaiva wakachuza. Saka how come now wakunetsa netuma girlfriend, tuma school girl? Ukaona une shavere kuda tuma school girl, tengero mukadzi wako uniform nekabhegi abereki ofamba mumba muchimuona. Shave riri kusiye. Unoziva kune madzimai okuti murume wake kana naye anofana pabho kastep kane kakanaka, but kungonzwa kababa ke pa next door kachingowabedza kuti mamukasei kakupesuka. Unoona katepi kachinja akutanga kusheka muviri zvaasingamboitire murume wake akuzitira baba pa next door. Shave rechihure rabata, shave rekusada imba rabata. Nhasi ndinotandanisa shave rero nezita raJesu. Shave ranetsa iro rabata bereji yako, shave rero ndoritandanisa nezita raJesu. Shave rekuda varume chinewe, gutsikana nemurume wako, gutsikana nemukadzi wako. Unozere kuti ukabvunza varume vazhinji kuti sei une girlfriend, anokuti semunhu wechirume so hazviite kuti undigarewo ndisina girlfriend. That's heres. You go to here une zvinhu zvisina nebasa. Unofunga kuti pajudgment day uchanodza Mwari mashoko ekuti semunhu wechirume so Mwari anotoda kutonga okupisa kuenda kugena. Ungaendera kugena girlfriend sure. Vanhu vechirume Mwari ngaatiwanire nyasha, madzimai Mwari ngaatiwanire nyasha. Uda kuendera kugena kaboyfriend kasina zvakanako kadripa kanotodembedzawo mabhurugwa zvako, amabhurugwa acho ekukumbira.
ari mukati acho ane tsvina haana kuvatwa ndokamukadoendera kugehena ikoko. Unombaziva kuti kune vanhu vaMwari chaiva chaiva tiri kuti vanhu vaMwari vafundisi vanetsa nechipfambi. Ukamubvunza sei kuti achipfambi anokuda kutaurirani reka chirungu kuda kujustifya. So I'm having an affair. Affair yekuita sei chihure ichocho. Chihure hachichinje. Inotaurwa kunge kamhepo kajuni kari kudarika. So affair. Chihure. Siya chihure. Tendeuka. Vanhu vaMwari vese vari pano nditeererei ndichikutaurirai chokwadi chisingaputse ukama. Haisi nguva yekubhatana inoyi. Kana uri munhu waMwari, uri prophet, uri pastor, this is time to tell the church the truth. Because Jesu vapa kudzoka. Jesu pavakakuita ambassador wake vakaita kuti udzoreredze vazhinji mukurarama. So my churches mazhinji, they are now preaching about prosperity more than telling the church the truth. 10 ways to get rich, 10 ways to start a business. That's good, but haichazi nguva yacho. Inouya nguva yekuti vanhu vatendeuke vagadzirise ukama hwavo naMwari. Hama ndataura neshungu pano. Mwari ngavakuwanire nyasha. Kana une zvauri kuita pazvese zvandataura izvi, tendeuka. Mazuva apedo, mazuva aswebdera. Jesu vakudzoka. Shuwa Jesu wodzoka, woendera kugehena hwahwa nefodya zvandataura. Woendera kuda kupornography, woendera music yenyika, woendera madzimai nevakadzi, shuwa, woendera kunyepa, woendera kunyima, woendera kusagutsikana nemudzimai wako uri nemurume wako, shuwa. Tendeuka, Mwari vakuwanire nyasha. Uri kwauri koko, kana usati wagamuchira Jesu, you need to receive Christ. One ticket to enter heaven is Jesus. The Bible says hakuna murevereri pakati pevanhu naMwari kunze kwa Jesu. Mai Marira havareverere munhu, Pio haareverere munhu, Andakro haareverere munhu, a prophet haareverere munhu, but only Jesus. Today I want to receive Jesus wherever you are. Uri kwauri koko, ungotedzera masoko aya uchirevesa, ungoti Ishe Jesu ndoyowo kwamuri, munditowo mwana wenyu. Iwe Satan, nhasi ndakuramba. Ndinodambura sungano yose yawakaita neni, ndinodambura sungano yose yawakaita madzibaba angu. Kubva nhasi ndaa mwana waMwari. Ishe Jesu, nyoraiwo zita rangu mubhuku reupenyu, dzimaiwo zita rangu mubhuku rerufu. Ndatenda kuti makafa mukamutswa nesimba raMwari. Zita raJesu rikudzwe. Amen. Ukangona kutaura masoko aya in faith, Jesus has entered you. And Jesu kana apinda mauri, listen to me nchipedza. Find one of the Bible living church. Wotanga kushumira uriko, wopinda uriko, Mwari anokuwanira nyasha, Mwari okuitira zvakanaka, wonamata wakarurama, wonamata usina zviri kunetsa. Zvese woregedza, wongoteera Jesu. Because ukafa manhero anhasi unoendepi? Ndiudze nehunhu hwako hwauri kuita kukafa unoendepi? Wochuza kuenda kugehena nezvisina nebasa izvi, zvisina maturo. Mwari vakuwanire nyasha, Mwari vakuitire zvakanaka. I pray for you wherever you are. Kana pane zviri kukunetsa kusiya, Mwari ngaakubatsire usiye. Ndiri kunamatira vese vari kurwara kwavari ikoko. If you hear this voice, I command you to be healed in the name of Jesus. Cancer, I command you to dry up. BP, I command you to go. HIV, go. Coronavirus, go. In the name of Jesus. Ulcers, leave your body. In the name of Jesus. Whatever zvanga zvichikunetsa, I command it to flee. Mademons ese anga akabata upenyu hwako, it's time to manifest and go. Kana pane uroyi wanga uchiitika mukumba kwako, kana wanga uchirota uchidyiswa, kana wanga uchirota uchirimiswa, ndazvipedza nezita raJesu. Ndazvipedza nezita raJesu. Mwari vakuitire zvakanaka, Mwari vakuwanire nyasha, zita raJesu rikudzwe.